Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rari mwezuva. Ndofunga paya ndakambokuunzirai kanhau yekwaChadoka tichikurukura tikakuratidzai zvakare guva remushakabvu, guva riri kuhwedza. Mushakabvu ari kuchikurubhi pakaipa. Nhasi uno katiri kunjanja tatikati taure nehama neshamwari dzemushakabvu vane kugunun'una, vane kurwadziwa kuri mukati memwoyo yavo. Hanzi naChimbetu kwaienda vakashinga moyo chete. Munhu atoda kutaura nezvake Elias haana munhu akamutenda kuhondo, asi akazvipira kunzwa moyo kurwadza kuti aiwa ndoda kusunungura nyika yaBaba. Nhasi uno nyika yasununguka, makore awanda, Elias achiri kuchikurubhi. Dai vari vamwe vaya vasingazivikanwe kwavari zvinonzwika, kwete muchikurubhi nzvimbo yaHarare. Naizvozvo ndo nhau iyi iripo. Hamene kuti transport yanetsa here kubvisa Chitunha kuchikurubhi kusvika paNjanja. Kana zvanetsa mondikwereta kamotokari ndikupe yangu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai titaure nehama neshamwari tinzwe kuti zvakamira sei, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Robert Janda anova sekuru vaye Eria, mwana watete angu. Ndiri kuno kumusha kwaJanda. Musha maJanda nova ndo mushamani mamai wake Eria. Ndoda kungopa information yandinoziva nezvake muzukuru wangu. Eria uyu almost age yangu. Tinofanira kunge takangosiyana negore oroso, right? Atete wangu vanga vakarorwa kwaChadoka, just across the river, Save mushai muhwedza. Vanga vakarorwa nemurume wavo aiva ari mambo Edmund Chadoka. Saka atete wangu aiva mudzimai anenge wechi5. Vangoitawo mwana wavo mukomana Eria. Saka akakurawo zvakanaka ari kumusha kwake ikoko. Vaiuya kuno tichivaona ari mudiki nehanzvadzi dzake. Kuzoti baba vake vafa vaChadoka kuma 1967 8. Amene abamni muchirungu kwaChadoka akanika kafa kuma 68. Somewhere there. Atete angu aya nechirwere chekudonha, chemukuti vanodonha. Saka baba vangu inini Magweta vakafunga kuti zvino hanzvadzi yangu zvayafirwa nemurume anga achimuona mudzimai wake marwariro anoita.
anodonha anogona kuwira mudziva kana kuenda muchoto. Chirega ndinokumbira kwachadoka ndiuye naye nevana vake vamwe ogara zvake pano pamusha pangu pano ndichimonita hanzvadzi yangu. Saka atete vakauya nevasikana vairi vanoti Nora Makaita anga atorwa natete wake vakaenda naRute. Eria haana kuuya, akanga akupinda chikoro paMount St Mary's maziviro andinoita, akanga akupinzwa necouncil. Asi akangouyawo mazuva ave tichionana achidzokera. Right, tazogara ini noona ndapedza chikoro 68 ndobva ndambonopinda mapurazi nditsvaga mari yekuti ndiende kuchikoro kwandaida kwecarpentry. Eria aiuya kuno kumusha kuno kumuzukuru wangu iyeye aine karedhiyo kake so kaifamba nako kaitaura Radio Moscow. Radio Moscow yaibhima zvinhu zvepolitics zezano dzichitaura kuti vanoda kuenda kuhondo kutoti Smith timubvise tungakutoendwe kuhondo. Tingonzwa achikaridza isi tisinei nazvo tichitoti chipo chaari kuita ichi chakadai ichi. Agara akakateerera karedhiyo kake ikako kachitaura zvekuMoscow zvinoti vanhu ngavaende kuhondo so. Right, tozoti manje 71. I remember somewhere there 71 ndakabva pano pamushaini panapa ndambonotsvaka nzvimbo kuhonde ndakaneshaini nzvimbo iyoyo nguva iyo nekuti Smith waitoti vanhu vanobva kune imwe province havadiwe kune imwe province technical ndobva toshaini nzvimbo vandadzoka kuno kumusha. Ndakubva kuno kumusha ndakabva naEria. I remember, I don't forget 71 aida kunotsvaga kamari kake kekuchikoro paMount St Mary's kapocket money. Tine mukoma wake Zinyohwa akashayika zvake mai manje. Taenda kumarondera kuyo. Tiri kumarondera akanotiratidza hama yake yasenza paBroadway anonzi Peter. I don't forget 1971. Sikanzi ndo hama yangu. Nyambisi wairi ari kutsvaga mari yake kuti abude aende kuhondo. Isapana zvataitombozia taitongotiwo munhu asaka kutsvaga mari yake pocket money. But tasvika muBroadway remember taona Peter oyo patangura nzitana hama yangu kuni mwana aiti mwana. Right, nomva yave zvikoro zvakavharwa zvakunovhurwa zvikoro awana kamari kakasenza takapuritonosenza tese paGrasslands panga pawana Zinyohwa basi. Right, nomva adzokera tikati wakudzokera kuchikoro pakuMount St Mary's nyambisirwa atogadzira zvinhu zvake atowana kamari kake. Tikazvinzwa kunzi Eria uyo haana mboenda kuchikoro mheno kwaakaenda. Nyambisirwa atoronga zvinhu zvake nevamwe vake vaenda. Information yandakazvinzwa ndikuti vakaenda nekuBotswana. Tagara zvino anofanira kunge aenda nguva iyo paidiwa vana vakanga vaine chido chaizvo chekuenda kuhondo. Iye aine chido haana kuita zvikuita zvekubati manikidzwa kuenda kuzvaitwa vamwe izvo. Iye akainda nechido chake. Vabva vaenda mheno kwavakaenda nobva vatonotenwa. Takazvinzwa kuti vakatonotenwa kuRussia nekuChina. Right, saka hondo ndofunga yakambe yambomira kuma66 ameno zvakaitika yakutanga second chimurenga 72. By then Eria ipapa anofanira kunge atotenwa mazira andinoita inini. Right, ndo group rakatanga kuuya. Right, rauya vaipinda nekuZambia nokuti Mozambique yanga isati yaopen a border because Mozambique yakaita independent 75. Iye by 72 anga atopedza training kuRussia nekuChina. Group ravo rapinda manje vakapinda nekuSentinel uko. Mazira andinoita Eria anofanira kunge akanga ari pareconnaissance. Reconnaissance kureva kuti timu inenge iri pamberi yonosangana nemacontacts yotaura kuti vakomana vachauya kana vauya vachauya vaine zvombo. Macontacts kumanga kumamusha kunongoona sezvakaita Mrs. Mvata anenge ari sabhuku kana kuti mutaundi chaimo votaura naye voti kana vasvika vanhu ivavo vatambirei vavatambira vachavanenge vaine zvombo mavachengetedza tinoda kurwisa hondo tibvise Smith nokuti nyika ndeyedu. Right, ndo group ranga ari papa reconnaissance. Apinda nemusinoya zvandinoziva zvakaitika ipapa aitotsvaga conduct. Sekuru wangu anonzi Chivende ndomwe munhu wainge wepolitician because sekuru Chivende vakanga vambotitenwa kuma66 pakabhanwa
pakabhanwa zapu nezanu naSmith nobva vaiswa mumadetention. Saka vanga vachangobuda vapedza the restriction nedetention yavo Chivendi, Dumeni Chivendi. Vaitsvaga vanhu vakaita saivavo nokuti vakambeinvhuruvha pa66 yechimurenga iyai 1964 iringe 66 yakamagamba 7 aya Chivendi ndoza akakomborera chaizvo ipapo ndoanga ari maconducts aiwa chinawa. Saka asati asvika kuna Chivendi, I don't know what happened, but it's like zvakaitika ipapo. Kunoku tine mukwasha akanga munhu akanga akaroora mwana wedu Zvimvatu akanga ari muprista vari papa wedzapo nobva vakanga vatransferwa naSmith. Smith aita zviri strategic obva vatransfer maprista kuti Zvimvatu naCharumbira kubva vaendesa kuChinwai vachinzi inini ndinoziva vanhu veshari vakabva paMount St Mary's because area yanga atobva neimwe group pakabva vanhu vakawanda paMount St Mary's. Saka Smith akadecide kuti imi maprista imi ndinoziva zviso zvevanhu kuarea kwenyu takutransfer munogarira kupi kuSinoya mukangoona chete terrorist batai tinokupa mari munhu anobata terrorist depending nekuti anga ari commander here kana kuti anga ari chichi ndiSmith. Saka zvinofanira kunge zvakaitika ipapo. Muzukuru wangu uyu ari kufamba ari mucivilian ari muSinoya ari kufamba zvake andi ari pareconnaissance hapana ari kumboziva kuti asumboziva kuti kunani nyambisirwa atoseterwa. Pamusoro endakanga sai ndambonzwa mutaura nambotaura naye achiti kuMount Darwin muri kuti kuSinoya. Sinoya kuSinoya aiwa iSinoya chaiyo indaito muSinoya unoona zvakaitika ipapo kaya idondo ini ndo andaenda kuita kapenda ndanoshaya zvekapendrini kuHonde ndakazotorwa nasekuru Chivendi ivavo ndisekuru wangu nzvadzi yambuya wangu ndo akandidzidzisa kapendi ndaitowo muSinoya ndakaenda 72 gore rino rimwe chete ranga akazoya 73 right. Apinda muya ari kuita reconnaissance yake mobilizing recruitment ndokuti ndo yavanga vakataurirwa yekuita izvo kuti pandodiwa vanhu vazhinji kuti vaende kuHondo. Saka imi munofanira kutorecruita vanhu mobilize movadzidzisa kuti chii chinofidirwa Hondo maona manje. Saka iye ari kufamba ari muya ambva asangana ari kunoku ndandasiya zvakanga ari kunoku paaiuya kunoku ndoda kutaura chokwadi chaicho chakaitika paaiuya kunoku achiyazoona mai vake nesvana sikuru wake Zvimvatu yanga ari mwanasikana wake munin'ina wake mwana anzvadzi yavo kana anzvadzi yavo chaka chichisikana chimandara zvekuti test taitochidawo iye nobva achida bva vadanana and that is true. Aine intention wekuti musikana wangu aida kutoroora zvadanana akazoenda kuHondo asi vanga vachitodanana. Saka it's like ari musino uyu Zvimvatu muprista anga achinjirwa kuSinoya akabva aenda nasisi wake ivavo maona manje chapedzawo chikuru chisisi chake ichocho aenda nacho kuSinoya chiri muSinoya muya. It's something like that zvakaitika. Saka ari kufamba ari mutaundi ari kutendera zvake akanosangana nemusikana wake wakanga akanyenga 3 years ago kumusha vari parecruitment kapa nepachichi iye aida kurecruitawo musikana wake like handimona kuti zvavaita vamwe vaiti recruita vasikana vautenda nawo kuHondo vazhinji vakazviita vana Mujuri vanani vese vana Mutsvangwa vakatora vasikana vavo vakaenda nawo kuHondo vakarorwa Hondo pamwe chete vakadzoka vakaskororana. I'm sure that was his intention. Then I don't know what actually transpired there, but it's like paaida kupersuada musikana wake uyu musikana akanolikisa information kuhanzvadzi yake mupurisa vakataurirwa negovernment kunzi anobata terrorist anobatisa terrorist tinomupa mari. Uya akati waonani tikaendaona Elia wamuona kupi ndiri kusangana naye ari kutaura zvekuti izvi that's my mingirikiri isaka poti taurai mega zvakaitika havana kuda kunyazotitaurira because tichida truth and reconciliation but havana kuda kutaura chokwadi. Taurai chokwadi zvakaitika havana kuda. Saka it's like vanyengetedza muhanzvadzi yakuti bvuma izvo zvinoda kuenda kuHondo isu togadzira tozongobata tonovabata maona manje nomubva yanotaurirwa Elia ave nomwe wake anonzi Chitiyo wakabva naye paMount St Mary's vari 2 vakanotengwa vese vakadii vese vabva paMount St Mary's nomubva ambeno kana kuti vanga vaenda pavakaida kuzonosangana kuti vainde kwavaida kuenda maprista nomubva atosvika nomubva vanzi panzi pakarwiwa because vaiva nezvinhu zvavakaukoma nayo kusvika vakakepichwa
vakakepchwa ka saka Smith aiti kana matokepcha musauraye ipapo but vakawadzisa chaizvo right torturing nomba vazoendesa kumatare nomba zvanzi materrorist tamabata right materrorist guy yeah nambozviramba akati it's okay something like that right so death sentence 1973 muna mapepa acho ndinawo but muna March iro muna April ipakambotora nguva right death sentence yati paswa paya iye nomva ati asi ndisati ndaurayiwa mai vangu vachiri vapenyu nasekuru vangu nedzimwe hama hanzvadzi yake Nora ndoda kuti vauye pane mashoko andoda kutaura nawo ndisati ndahemwa baba vakasvikotorwa panapa naatete mai vake nemusikana Nora akarurwa kwamurehoko handizivi vamwe vakaenda vakatonomuona ini ndaitawo kusindoya hapana zvandirikumboziva mainhiyaiwe muzukuru abatwa totongwa 73 nomba hanzi death sentence muna September iri anobva ahengwa asi akataura nani namai vake akataura nasekuru vake babangu nevamwe hanzvadzi yake zvaakataura asi ndakanzwa achitaura kuti akataura izvozvo kuti musasare muchitya ndaenda zvangu asi ndiri kutaura kuti andibatisa tichapedzerana mashoko evanonzi akataura bva ahengwa zvake tozozvinzwa indotozvinzwa leta ndozvazoitika yowe mwana uyu ndokwakanga aenda tichagoita sei yanyenguva yaSmith terrorist rabatwa akamana tagara zvino tagara come 1980 handiti pamwe apa takatanzongogara zvino come 1980 ZANU yawina hamino zvavaitwa kuZANU kwavo ikoko but I remember ndangotaura in short kwakuma 97 pakada kuitwa compensation yema-war vets iye aito ngoti record yake ndofunga ndo zvakakuya kunyazotaura manje amenoti asi zvaizikanwa because marecords akaive paprison pachikurubi aitoone mapepa zvese ndo zvandinazvo apo izvo right nomva hameno zvakaitika 97 but what I understand is kwachadoko waimbofambira semusha ndovanista vakafamba waiko kusati atange tanyazotaurirwa zvikabondera kwakabvunzwa kuti mai vacho vari kupi anga ane mukadzi here zvikanzi anga asati anga ana mai here zvikanzi mai vakafa mva zvambomira zvakadaro hapana chakaitika up to 2021 tangotaura in short 2021 takatumwe musita paChristmas ndiva ndafonderwa nemunin'ina wangu sabhuku zvikanzi iwe koma kunoku toti mangwana eChristmas uya kuno mukoma vanhu kwazvimubvati vauya pano ndikati ndazvinzwa munin'ina manje mangwana eChristmas ndoti business iningi yebusiness rangu mangwana eSaturday nesvondo ndozouya Monday ndikutaura nemufana wangu chiva iti mirai nokuti mufana anga ataura kuti mirai yenyu tiri kutaurira mudhara wangu nyaya yamataura iyi right Saturday nesvondo Christmas yapera vatapeka adzimai yangu anga vachiri vapenyu tabatata handei kumusha takaitika sikuna mufana wangu ari mubanuma achitofudza mumbu yake mufana ndauya hanzi zvikanzi vachadoka vakauya vokwasumubvati vakauya panapa vakauya panapa vachiti takuda kuenda kwachadoka zvikanzi ndikati right saka ndo zvandakudaidzirai ndikati no problem kwakuri kuseni ndikati tichadaidza mhuri yese mufana manje nezvinhu vari kusakura tozvadaidza kuma-12 right tagara zviri tagara 12 dzaakukwana ndikaga ndifonere chadoka baba vemukomanawo kuti chadoka uriko here vanhu kwasumubvati vaya vari kuti nokuti taiziya nanditese nokwachadoka nyaya iyi vakuti tiri kuda kuuya ikoko are you there are you going to accept them straight away ndozvanoti kufonere tisati adi tauya ikoko nyambisirwa zvakaitika ipapo pavakanzi mirirai musi weMonday vakona kwasumubvati vakati tiri kutononokerwa vadhiraivha motikari dzavo vavaenda vega kwachadoka kunokonfuranda vekwachadoka vachitaura vega kuti tauya tine mhosva yakadai handiti asi vambotaura kwatiri isusu vana sekuru kuti toda kuti titungamirirwe kwani kwachadoka ndikati chadoka ndamufonera chadoka uri kweri chadoka anga atounganidza mhuri yake 5 seconds vasvika vakuda kutotaura ndikati chadoka iwe vanhu vaya kwasumubvati vada kuti tiuyeko zvikaenda chadoka iwe sekuru vatokunoku ndikati what zvikanzi vatokunoku ndikati kana vatoikokoko chipedzeranai nokuti vakambouya nekunoku
vachiti ana sekuru titungamirire kwachadoka zvinovati nzvenga kurati sitakaipa chipedzerana ichadoka ina anichada kunzwa chimwe chinhu chadoka inobva avhunduka akati vadzokera anga achitaura nefoni ari panze vadzokera mukati akati imi zvamauya kuno kwasekuru kwazhanda mavasire zvikanzi vakazoti mirai kusvika manje vandoda kumhanya kuenda kumabasa kwako harare saka tatirega ituetega zvikanzi nashadoka manje zvamatiita izvo zvimakanganisa todzokerai munotora chi ndo mai vemunhu isi takatogara mubani moti nemunin'ina wangu totogara zvoti takati tofunga tafona right nobva vakwazvibva takatenesa motikari yavo vauya vatosvika patiri tichingori mubani anzi mazi pamusoro takakanganisa munin'ina wake nemwana wake mwana wangu aida kumhanya kudzokera kubotswana saka pamakati mande paya takaona kuti nguva ingadi inga saka tazee taenda kwashadoka zvino tanzi ndamutora mana mai zvikanzi abamni ndakanyarara zvangu takatarisa rutivi zvikanzi dai ndakakutaura yaoni kuti ndorambotaura mudhara wangu ndiye atouya kubva kushopu kuti titaure nyaya iyo takatomira kuti daidze musha wese tozokudaidzayo nokwazvimvati motaura nyaya yenyu kana zvichita kuti inde kwazvimvatu kusori kwachadoka toenda zvino imimi matomhanya ne2 days chete dzandakanda timirirai ko 50 years mwana wangu afa is now 50 years vari kupindana vari 2 zvanzaiwa mazira atiregerere nomba munin'ina wangu azvoti amene mudhara muri kuinzwa ndakaita sendasvikirwa ipapo ndoda kutaura chokwadi ndikati chakona munhu panapa ndakutoda mwana wangu ari mupenyu fuck off because matishora kaizvi matitakaipa no matirega tinoconvinsa wakashadoka tega tikaenda nana sekuru nyaya yedu haibude zvakanaka chibvai pano ndakutaura chokwadi ndo zvandakaita ini mbva vatobva maona manje because hazvinange zvandiitiriwo zvakanaka kuti vanhu vamboya nepano zvakanaka uzondinzvenga saka it doesn't work anyway vavatobva right tazogara zvino varega ndifonere chadoka iri ko zvafamba sei zvikaenda chadoka sekuru unozana kuona vauyawo saka ndazvishayo ndoita sei tikati chadoka ndakutaurira chokwadi iwe uri muzukuru wangu just as good as area inini zvinhu zvakadai tsika dzakadai zvazvingodzibhurukacha indatofunga kuti pandakufonera paya waiti sekuru hatimbodi tomboteta ndione kuti how can I ona manje saka iwowa ameno ndosi idea ndatobatsirana newe santa sekuru maita zvakanaka sekuru chitoya kunoti tikati alright no problem handina problem ndiri mai handirambi ndivandaenda kuna chadoka musha kwake but antaura aingoda kuti mbotsvagiridza kuti tione kuti zvakanaka here svisvo pakataurwa zvakataurwa tikati ngavauye tagara zvidu ngavauye chadoka angu dzimbogarisa few things musha mako chiti vauye takadzoka kuno kunobva ndarangana nevama vangu vese vari panhira ndakasati taura chadoka kuti kana vakuzouya this time vauya nemukomo wavo vaisiya mukomo wavo mukomana vairi vavo iye akapara mhosva neuyu ndiye mukuru nemusikana wacho iyeye waakanga akadanana naye akakonzeresa izvo akatororwawo atombuya kwaari ndakatoti auyiwe naye nokuti taida evidence takuzotaura vazouya zvishuwo vakauya vazoti takuuya taunganidzana paya mhuri yekwachadoka nesu right taurai tinzwe nyamuziwa mvasimuka mukoma wacho zvikanzi ndoda kutaura chokwadi ndatenda kwazvo tawana mukana wakanaka wekuti tisangane mhuri yekwachadoka nesu kwazvimpato mune nyaya yatoparadza mushama saka ndafara chaizvo kuti takuonana tigadzirise zvinhu izvi amicably saka tauya une munin'ina wangu uyu iyeye nyakupara mhosva mupara zvinhu uyu ndiye uchitaura kuti zvakambofamba sei tiripo kapadare takagara takatangagara mhiri uko magara tiri mudondo right taura kaiwe nyamuziwa uya uyu mubva asimuka zvikanzi pamusoro ini ndoda kutaura chokwadi zvakaitika ndezvekuti eri akabatwa nemacid kuhurungwe ambva aiwaya nayo pastation pandandiri ubva andiona ubva ati iwe ndokuziva ndiwe izvo kwati unotoziva kumusha kwachadoka musha wangu nemusha kwasekuru wangu kwazhanda chinda unotaura kuti ndasungwa zvino inini handina kuuya kuzotaura ndo mhosva yangu pameso pedu takagara nana chadoka ndobva tatambotarisana tikati isi tainyatsoziva reality yakaitika but muzvenga tikati aiwa vedu taurai chokwadi panapa unaita unganidzana
toda zvechokwadi but vakaramba vachiinsista vachiti chi ndizvozvo zvakaitika mukoma wacho aipo ndiye aine evidence akatosimuka achitaura right tikati kana zviri izvozvo izvo kaizvo haisi nyaya kai yekuti hauna kuyazotaura chete kumusha kwedu chete asi ukataura chokwadi tinonyatsogara pasi nokuti izvi zvinhu ndezvevhu izvi hazvizvo kungoti burugacha right vakatobva vanhu kwazvimvato vasina takadzora rutatu timbinofungai vachingoramba vachitaura the same statement saka tese nevakwatichaduka isu ana sikuru vacho chaduka vari pano anogona kuti kutinisira vatasimuka pairikatayo mbonofungai zvakanaka saka from there hapana aingwedha ndakazonzwa from zvimvato then ndakazogara pasi inini nachadoka tikati shamwari chadoka ipapa akabva nditaridza mapepa emuzukuru wangu akainyorwa napresident ed ekuti vese vakafa muhondo huyai mufambire mapepa ehama dzenyu tiite reburial kwezi gwara area akaihengwa akariri pachikurubhi nobva andiratidza chaduka baba vake tikati wow no problem hatifambei takatanga kuenda kuZANU-PF office tifambira mapepa awayo ndofunga gore rese ndakapedza gore rese ndichitapenda ndichibva kuno kumusha tikabva takatanga HQ 13th floor Mr. Joy wegender and what nobva tataura nesakatisa mafiles ake akati airi akatoonekwa file vatitaurawo zvakataura zvikanzi isusu tine inonzi ameno organization inoviga vanhu foreign heroes trust vambotaura zvakataura tikati isu wati hatina mari yacho tango yose sezvinhu zvataurwa napresident kunzi tuna assista that burial asi vanhu vehama tangai mafambira mapepa zvikanzi chiendai prison headquarters iri muna Mbuyananda munhu moenda ipapo nokuti munoonekwa zvinozikanwa kunzi ndimi here hama dzacho turu kuchikurubhi muchira paguva pacho pataenda paHPN ngeprisons patanono mimwe comrade chief waipapo vafonera driver wake patadriver patatienda kuchikurubhi pataendwa nesupamagraveyard pane heroes eka yevanhu vakahengwa naSmith akanga atombotitaura kuti vanhu vese ava vakanga vaifutsirwa muzvigomba 1 vaiti akahengwa chete vachikandwa imomo vamwe vachienda kuincinerator kwavainopiswa but ava vakaita raki vakanohengwa vakanovigwa saka chandei kumakuva kwacho vatatoenda kumakuva kwekwe roye makuva tichifamba tichiteedza takatarisa sotakadai vakatonyorwa mazita vatatoona area chadoka naChitiyo vakawigwa in the same grave marekodzi ariko kuprison right chifambira tazviona chidzokerai chiindai kwakati nobva taenda kumuseum and monuments ndomapepa andinawo apa takafamba almost gore rese nehafu kusvikira just last year zvinzi vaingoti mari hatina tozvidai kusvika iye zvino ndingangoti in short zvakawanda zvinhu zvacho zuva ringatovire vamwe vanoda kutaura in short ipapapo ndozvezvimwe zvandinoziva hama dzangu kahe ameno manzwawo kakutaura kwandaita gara paine pandasirirawo mwanodi tatenda zvangu ndini ndinoitwa Samuel Bandira sekuru waEriya mwana wehanzvadzi yangu Eriya anonzi Eriya Chadoka amiri pawedzapo mukomana uyu izera rangu takatsamba tese horidhe dzega aiuya kuno tichitamba tose kusvika ndamunyengera iye musikana uyu akutago musikana uyu pangweta ufaniro zvakaita pamba muganhiriwaya dzimba dzangu dziri papa aiti akabva kuhwedza kwake uko chikoro chavharwa aisvika pano haimborara asati asvika kumba kwangu
votorana neni toona musikana uyu matanga kuyako maona manje zvakureva kuti kuzofamba kwenguva ndakuzonzwa kunzi ari kuSt Mary's kuchikoro. Iniwo ndazobvawo ndakwamurewa kuzoti ndizoongorora kufamba kwezvinhu. Ndakatozonzwa inini kumaeli 8 uku Eria wakatohengwa akafa. Vatongorunyeri kupe kuti so ana acharumbirana vari ndo vanga vachinjwa kwakuda kuti ndo vakatamba mutambo uyu. Hei, zvakadaro izvo ndakatambura kuti harei mwana wanzvadzi chokwadi here sakata. Kwakafamba makore ndokuzoti musuno uyu watazokorekitana nana zvimvatu tichipinda paWhatsApp tikapinda mumusha machadoka tikaenda kunze kwomusha tikataura nevanhu ivava ana Nyamuziwa vakatadza kunzwisisa sezvo zvakitaurwa nemukomana uyu takazongoisiya yakadaro uyu kwake. Pamusoro iyi indinonzi Eria Zinohwa. Eria muramu wangu. Madzimai avo aive mukomana munin'ina. Zvino Eria uyu ndichayeuka rimwe zuva vakauya kumba kwangu vari vatatu kuti mukomana wepano Standrick na Eria na baba munini angu Masimba vakauya kumba uko vakutandara zvavo tiri mumba zvikanzi izvo vakomana ndiEria uyu. Vakomana imi muda kuti kana mapedza kudzidza muda kuitei? Standrick akanga ari pakwenda. Standrick akati ini ndikange ndapedza kudzidza ndoda kuita mupurisa. Zvikanzi ko iwe Masimba ukanga wapedza kudzidza unoda kuitei? Masimba akati ini kana ndikange ndapedza kudzidza ndinoda kushanda muhospitari ndichibikira varwere. Ndobva vakutomuseka paya. Zvikanzi ko iwe? Zvikanzi ini kana ndikange ndapedza kudzidza ndiri kuda kuita ticha. Ndopa vanga vachitaura navakomana vari vatatu. Ndo ruzivo rwandinongoitawo Eria musi wakasvika kumba kwangu. Mai vaEria. Mai vaEria. Ndoda kuti mutarise kunoko. Mai vaEria ndaatete angu. Murume wangu mwana wanzvadzi yavo. Saka ini ndinotorwadziwawo kuti aikazve kuchichacho chipukunyunyere weEria uchingokusvika nhasi usina mbogadzirirwa zvinhu zvako. Vamwe vakafa pamwe chete nevo vakatogadzirirwa kare kare. Iwe wana nhasi hapana chafamba. Ita kuti zvinhu zvako zvifambe sivarora tidye. Isu notoda kutodya. Nokuti ndo zvawakafira izvozvo. Isu tasatabororwa muno musha. Tichisvika muno musha takasvikaona nhau iyoyo irimo. Takasvotaurirwa nana amwe edu naiva atete maEria ndakaona vari vapenyu vachinditaura kuti murora muzukuru wako akafa. Takaenda kunoona achihengwa achionekana. Saka zvinotirwadzawo kaisusu sevarora kuti chii chinoitawo kuti zvinhu zvake zvisafambe. Saka ini ndataurawo chimurora kuti ngazvifambe zvinhu zvaEria. Right, ini ndinoitwa Barnabas Chikuru. Inini ndiri sekuru vaEria. Babangu ndo hanzvadzi yamai Eria. Inini panhoroondo kana kuti pakahistory kadiki kendinoziva ndikekuti gore rahengwa Eria kwakauya mapurisa kuno mumusha muno mazhanda. Vakasvikotora baba munini vangu amagweta naamangwiro naatete amundiro vanondoo mai vaEria. Vakaenda navo kuHarare. Vadzoka ikoko vakauya vachititaurira kuti kwataenda uku tasvikonzi mukomana uyu muonei ndiyeyu here tamuona asi enga amuchena kudarika uchena hwese achinge muIndia kunge murungu. Asi mashoko ake ataura kuti mwana sekuru nemi mai nehanzvadzi dzangu
kunoku ndakati muuye kuno kuti ndikuudzei mashoko ekuti nyango zvikadii nyika ino inotongotongwa nevanhu vatema. Inini ndaakufira nyika, imimi musachemi pamusaka pangu. Izvi ndo zvandakazvisarudzira ndega. Asi zvakaitika musi iwoyo, vabereki vangu vachinditaurira vadzoka, vanoti takamuratidzwa nepakona kudai peka windo, tikandichienda ine kuku hanzi takatoswa namukomana atotambarara amutirei kubvira kuti ekenga atofa. Asi zvakaitiko mashure atakaona tiri kuno kumusha, ini ndeke ndichiri chikomana hangu chekei chati, asi ndeke ndakuziva kwakaita mhepo isingaite musi iwoyo musi waFairia. Mhepo yakaitika ipapo kunyangwe nanhasi kuna aivepo mhepo yandiziva. Saka ini nhasi uno chandishamisa chinhu 1. Ini ndiri kushamiswa nekuti Eria munhu akafa achifira ruzhinji rwevanhu, achifira vamwe vakagara pazvigaro nhasi vari kudya, asi hapaisina kana kadiki kaacharangarirwa nako. Kochaoma chii kuti Eria avigwewo sekuvigwa kwakaitwa vamwe? Kana pasina chaanowana, asi toda kunge tichizivawo kuti apa ndo pane guva remwana waatete edu akafira muhondo achifira ruzhinji rwevanhu runorwa kudya. Ndo mashoko angu endina ini Barnabas. Ini ndinonyunyuta nekufamba kwebasa remuzukuru wangu. Ndamfunga ndati almost 2 years pazanu-PF kuti ndaisa paziva ini pandakasacrifice ndikanosvikapo pasingabvumirwe futi kana kufambira nyaya dzibasa zvikaita ndikafambira mapepa ese akatozara apa ese ane information yese, asi up to now nothing. Akomana ndikofunga kuti muzukuru wangu anga ari gamba rakadaro, ko vamwe vangodya mari vese ava, ko iyeyewo ndiye akanyaita sei? Isi takatara zviri kuti avigwe chitipai neassistance yenyu yamunongoitawo emina assistance iyoyo touya vana chadoka vanofanira vakatogadzira gravening yaka, as far as I understand, yakatogadzirwa inoite ready yangokwidibirwa. Tizvatongonzi zvaakuita kusvikira mukoma wake Eria andaifamba naye ashaika, akangoshaika usadini zvonzi svondo rinouya ari kuuya kuzoti muvige. Maona manje mukoma wake Eria baba vaye mukomana ari pano vaashaika. Saka ndo chimwe chikumbiro chatiri kuti zvatakuona matouya imimika munofambisa basa irori rikaveduwe tipushirewo tivigewo hama yedu zvakanaka. Mukomana ndati akaenda voluntarily, haana kuitwa zvekudhiregwa zvakaitwa maika zvinozvidira vatosvika kuMozambique. Yakaenda achida ega achitofamba kudai achirwira nyika, gamba renyika zvokudai ari mupenyu. That guy today aiwa because yeye aida zvakanaka, aitotaura kwandiri achiti I want to be an engineer. Otherwise akatenda atoita form 4 pa Mount St. Mary's. Akaenda ane chikoro chakanaka, but I don't know what transpired. Saka takungokumbirawo tibatsirei imi vakuru venhau munofambisa mashoko munotipushirawo. Ivo ndachinyana vanototiziya chaizvo. Ndinyazorimemba imwe nguva takaendeswa kuchikurubi vakauya nemasvikiro, izvi ndakuzvitaura. Masvikiro akasvika Manicaland, Mashonaland East, Mashonaland Central neMashonaland West. Vese vane hama dzakatsakatika dzakaimwa pachikurubi nevamwe vakanga vasingato papa nemwe mukomana ana baba vake vakaimwa. Svikiro rikamuti iwewe wakasiwa uri nhumbu nani nababa vako vachienda kuhondo iwe, nekuti anga akunetswawo nezvinhu zvemaspirits. Svikanzi wakasiwa uri nhumbu nababa vako iwe vachienda kuhondo vakanofa vakaengerwa panapa chanokurakidza chi. Vaitaura masvikiro aitotaurira munhu wese nezvehama yake, asi vakasvika pakutaura kuti because paine mascomrades aidhevha mazimotikari. Svikanzi imimi aya maspirits vanhu yavakagarwa nemaspirits evanhu vakafa. Svikanzi imimi makudya mega kai, imimi tese tichirwa hondo taida kuti tidirwire zvakanaka, asi makutaura yake achiisa muhomwe nemasvikiro tiri pachikurubi. Hazvo izvozvo handizvo vanzi tikatotorwa paine makameramen zvinzi makaizvi go and address. Svikanzi imimi ndimunopusha ivo anachinyani the big guys. Go and push the spirits are ungoparara, mweya yemaspirits iri kungoparara. Go and mitai munogadzirisa zvinhu izvi please nemaspirits nemasvikiro. But saka kukumbira tipushirewo zviite zvinogarawo zvakanaka ende zvinhu zvinoitawo zvakanaka munyika. Ndatenda zvangu. Ndonhau yatanga tiinayo muri yeZimbabwe. Vachinyani manzwa zita renyu rataurwa, ndimi vakuru vezveRiberia. Cheukai
ndinokuzivai muchita basa renyu nemazvo. Takafamba zvikuru tese munzvimbo dzakaita seMount Darwin tichitora vakomana vakavigwa musango. Ndofunga mhuri yeZimbabwe inondipupurira zvirongwa izvi takavapa, vakazviona kutorwa kwevashakabvu mumasango vachiendeswa kumisha yavo. Naizvozvo basa iro hanzi takakuudzai muri kuriziva mapapi, ndo nyaya iripo. Chirongwa chinoka tichazokuunzirai mhuri iri kubatwa nemhepo yemushakabvu. Tinzwe kuti zvakanyatso kumira sei, ndezvipi zvavari kusangana nazvo. Andrew Neshamba ndiro zita rangu, mwana womuyera shumba aisa zvanza. Aiwa toonana mune zvimwe zvikamu, asi senguva dzese musakanganweka kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Vana madyira subscribe, vana mupamombe, vana mukanya lisali. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.